Nakwenda naye kumapurisa. Kwatikaenda musikuru. Anchano akabva pano asiri kwangaonekwa anotanga kuti takamurova, takamabvisa. Saka ndongonomusarenda kumapurisa andikatomboisa ripoti nezvake. Ozobva hake papolice station achitasi achienda isusu tobva ipapo tichidzoka kumba. 078 Ketina. Alright, mira ndidzi mira kunyepa. Videdze richedze kunyora. But once it's chi 078 371 7844 7844. Idzo namba idzo Keti ndo namba dza landlord wake. Dzakakwana here. unopangaiswa 00263. 00263 chichi. Mbuya. Ndigirewo kanhu kangu kari panzwa chi dressing table yangu. Side table. Andiri kuona zvinoita vanhu Keti izvezvi vakuti anonzwisa tsitsi. Pandai kuudzai kuti anonzwisa tsitsi, maichonditsa nharo muchiti mudzinde. But kunzwisa tsitsi kwake koko ndo kwakundipinza pamawani. Saka ngazviende. Apane kumbere nai Malloti. Keti ndo zvandiri kutaura kuti inini handina basa nazvo. Because ke iyoyo ndo inotanga kunzi ndine zvandiri kuwandisa. Handichade kunzwa nezvakalafu. Ke iyoyo. Ende handikunyebere musi wakandibuda musi wakasungisa kisimo uya. Apa vaive good friends zvekuti na Kismo. Saka inini ndoda kungonomusiyo hangu kumapurisa. Munosvika kuti haulongo pamapurisa? Padhuze inini ndogara kumaubra pakona paHarare Drive naSecond. It's less than 1k kuenda papolice station. Ndagara ndine report saka ndiri kukumbira kuti usabve palive kuti vanhu vaone nichiparadzana naye because anotanga kuti ndarohwa. Ndazonzwii. Uya pamaubra papolice. Ko baba dzengende varipi? Ari mumba ari kutora maki emota. All right. Kuti timperekedze. Nditifa wedu we-Y2K. Ande police station. pamaubra. Handisi kukusungisa ndoda kungonokusiya ipapo. Aiwa musasungisane please. Aibanda Keti sha wakambona nichisungisa munhu here ina ndakumboa iyoyo. Phone yangu taure kana une zvoda kutaura. Yabo. Kose yabo. Kose kutaura. Kuti uzotinde wakati ndakakutorera phone. Wakarepwa. Wakarepwa. Wakaraswa. Phone yako yakabiwa. Ande ngatiende kumapurisa. Ndagara ndine report yako yandakaisa kudhara.
Ndakamutora kupiko ndandina kwandakamutora inakauya ega. Bvunzai vanhu vari kuziya nyaya ndinombomutora ini. Ndomutorerei. Ivo vanhu vese vanenge vachingoti Malloti ane mwoyo wakashata. Munowireiko pandiri pacho? Iro ndeipi? Tofona mai manje pane zvatiri kumboita. Ndafana nemusiya yake tiwauziya uya wandei mubvunza pepa. Vanhu vangu ane mune mamonya. Yetsani vavo vanhu vake vangauya navo. Vakuziye mamonya apa vari vanhu vake. Akomana. Iwe ndiye akandada kuuya ndikamuti huya kuti ndizvikliye. Ndomusungisa sei? Ndomusungisa sei? Iwe unofunga kuti ndakamurepa angaende nepolisi. Ndosandi kutaura kuti kana akarepwa ngatiendeka kumapurisa. Mune muri mutauri? Zama kuita sei munhu ari kufamba achitaura zvekunyepa? Amonzotanana iwe papurugwa tadananira itorei nenhumbu. Aren't there any people? Guys, let's go. Turn off the TV. I told you you're coming to the house. You're not going to the I'm Antani phone here, kana ane phone ngaburitse phone yake aito live ataure zvada utaura. Ini ndiri kunomusiya police station. Let's go, guys. I forgot to put water for you. Wait. No, maybe it's okay. Dominic, where is your chugub? Where is his chugub? I think it's upstairs. Dominic, check your bring the room. Go and get it. Give me the bag. Go and bring it. Sure. That's your water bottle. Go and get it. Chirungu chako umajanzi, where is your chigub? Apa tato mna second. Tatoshika pa police. Waiwana ka reference ya police. Kaiden, let's go. Dominic. Okay, Baba. Cannot Bring the one in my room, the blue one. Tasika. Chakutopinda pa boom gate. Musi wakabva kete atina kurara wanzwa.
takauya papolisi panapa kuzoisa report. Imagine munhu otanzi ndakudzoka wotofunga kuti ini ndosvika ndototi gara mufana wangu manaka. Dominic. Tine report yatakazoita kasvika tauzoita follow up pane munhu wachida kusarenda panapa. Mazita already but It's okay. Mommy, I used to say that after to It's Bruno. He's it. EZBO. RN. W. E. Shidamajaya. Funny how you back when the morning number down. Right. January chakapa. Divand. It ain't to do. Seven 87 682 Number that diva kadzinyoro 489. I phone you right now. Guys. pa WhatsApp. Adi? Chakachu. Chinchacho chini. Kapuwa kapita kakai. But hatisi kukaona but tine date nenguva dzatakauya. Alright. Oh, samire pa police station. Anditi pake papi. Aba. We have no time to go to the store. I know. Where is this thing? I don't know. Take this. Why is everything going missing? I don't know. No, I need it. It's there. If you open the door, you will see it. Open the door. It's not there. Open the door and stand up. Remove the bag. Blah, blah, blah. Blah, blah, blah. Stop. Blah, blah, blah. Hey? What do you say? Hapana. Tawe. Ndimi handiti. Makatibatsira musuya manini. Adzoka nhasi. Ndiye patikauya tichiripota incident report. Ndiye adzoka nhasi. Saka tangoya uzomusarenda pano. Kana achienda ozoenda achibva panapa. Because ane system yekunonyepera vanhu kuti ndazodzingwa ndazorohwa. Saka nezuro ndakati it's okay uya hako. Ndatirega tinomusira papolisi kana achizobva anobva achisusu tabva panapa. Tichiziva kuti aenda asara nemapurisa. Muchawirirana. Kuwirirana kwaramba memo. Kwaramba. Tishere naye. Yeah, and this. Saka pamauya nini? Hapana tangoya naye. Machalo mwana ariko. Akadzokera kumba kwagogo wake kwanogara. Doko wakamuendesa. Dai rakatanatswa.
tiri panapa kaona uzosara futi uchiti takakutorera mwana. Wantongo zvotaura kudhaya. Taura wega kuti mwana wako ari kupi. Handiwo kuzati. Fine. Place. And spell that's okay. Leo mtie chimusari mbere panapa. Yetina kuti hanzi ndadzoka ndegomba kwenyu. Asi wakaperekedzwa nemunhu. Aiwa, nditi makandifonere. Mukanditi saka watadzoka kakuti tikuti zvikli. Ndo zvandikutaura kakuti uchadzokere ndikati ndandiri kugweru. Ndimakandifonera kutorwere Colourfull. Ndiwakandifonere roti uya ndiri kugweru. Wakauya uzotorwa kana kuti wakauya wega. Ndo zvandikutaura kavanhu vakufotwa akatanga undifonera here nezvinotanyadzwa. Daro soro kafona ndakagara mosi. Saka ore ichi utomboti ndakakufonera uda udaro. Handifunetsana but musandinyepere musadaro. Kunyepa kuita seko inga iwe waiti wakatorerwa foni wana. Musadaro. Yesurongo wakakufonera ndikakutedzoka kumba ndaizvikiya seko kugweru. Azviwa itori kutiza inini. Saka waitiza muna wakadzoka kumuna iwe. Wakadzoka kumuna iwe kidney. Aipuyi abuse. Serasi. So this. Discourse tambudzika nenyaya yeutsinga. Kana kufinish. Unongofa uri Rome.